kusangana nemi zvakare pazuva idzva pavhiki idzva. Nhasi vamwe vangashamisike kuti asi tasandura mazuva edu mukaona tauya musi usiri musi wechishanu. Zvinoreva kuti musi wechishanu tinenge tine mabasa anenge akatibata, asi tajairana zvekuti hatidi kushayana. Handiti aiwa, nhasi chirongwa chedu chinongopisa pisa samazuva ese. Asi tapinda muchirongwa chanhasi, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vedandemutande vanotipa masaisai iwaya. Nedandemutande zvinoendeka. Vadikani, Mai Chisamba show is powered by Dandemutande. Nyaya yatiinayo pano kachikurira majasi, nekuti nyaya dzedu isu haunyatsoziteerera wakapfeka jasi. Ukaona uchakungopfeka jasi kana juzi, hausati wakutandadzana nesu. Tiri kutarisa tsumo inonzi ane ganda ane nyama. Hazvienzane nekudya nehowa. Vamwe vangashama kuti howa chiko, howa ndiyo mushroom. Mazuva ano yakubikwa zvakanaka-naka netumaresipi twakasiyana-siyana. Kare waingoitawo semuriwo, nokuti pamwe yaingofashaidzwa yaingodi. Saka zviri kunzi ane ganda ane nyama. Kana uine ganda, kunyange usina nyama, flesh iye yatingati pachirungu flesh, une nyama nekuti unogona kusvisvina, unogona kutsenga-tsenga, unogona kuita sei. Asi vakuru vedu vaitaura mitauro yakawandaka. Vaitaura nechekuseri vari kuti zvishoma zvauinazvo zvinoda kutendwa. Hanzi ngatitendei maruva dzigove chakata. Ndiyo imwe tsumo inoda kupindirana nazvo. Hanzi tendai maruva dzigove chakata. Nekuti mukarega kutenda maruva, chinozobudapo hacha, mazhanje, hachibude. Vanhu vakawanda mukati muupenyu tiri kutambudzika nekusagutsikana. Hatigone kugutsikana muupenyu, nekuti zvese zvatinoda zvinotigutsa muupenyu hazvikwani. Hapana chinokwana muupenyu. Ndo chikoro chatinofanira kudzidza ichocho. Asi kana tiine ganda, tine nyama, kana tiine chimwe chezvinhu izvozvo, tine nyama. Hamusati mamboona kuti munhu anogara imba kamuri imwe chete anoshuvira kuti zvikandinakira ndinoda kuti ndiite makamuri kana kuti marooms 3, 4, 5, 6. Munhu ane imba yake izi double story, ine mabedroom, ine mabhavha akawanda, ari kutotiwo ndikawana zvinondinakira ndoda kuwedzera kuti zvikure apa. Kugutsikana kwakaoma. Saka dzidziso iri pano ndeyekuti ngatidzidzei kugutsikana. Ngatidzidzei kugutsikana. Vamwe havagutsikane nemudzimai waainaye, mukadzi wake chai. Vamwe havagutsikane nemurume wake chai, nekuti anoti akatarisa baba vaKenias anoona kuti baba vaKenias ndo vanonzi varume kapa. Kuindakambosarudza sei? Iwo murume wake aritotariswa kuti Mai Susan, Mai Susan wepanext door ndo vanonzi madzimai. Wauinaye iyeyo ndiro ganda rako. Kwenenzvera, gadzirisa murume wako, gadzirisa mukadzi wako, gadzirisa mhuri yako, nekuti kune zvimwe zvatisingagone kusandura. Vamwe vanhu vanochemera zvinhu zvava isi tinoti tanhai dzamunosvikira kana mari chaiyo iri kunetsa. Vamwe hapana pavanosiya, vakabva pano pamusika uno vaenda pane chakati, vaenda zvakanaka. Vadiki vari kutanzi kungwavha-ngwavha. Kungwavha-ngwavha kwakanaka, asi kunoda muono wemberi. Unombori nechii chawakabata, ane ganda ane nyama. Nekuti mumwe munhu aritochema kuti inini handina mari. Mumwe munhu aritochema kuti dai ndandawana yekutenga soda ndabika derere. Mumwe munhu arutoti dai ndawana kana domasi rimwe chete. Mumwe munhu arutoti dai ndine kabindu kana kagadheni ndatema mashizha 3 ndabikira vana. Saka isusu tiri kuti kugutsikana munzira yeupenyu ndicho chinhu chikuru. Izvozvo unotozvinamatira kuti ugutsikane. Pane munhu asingatombogutsikana, nokuti dzimwe nguva unoitirwa zvese zvakanaka. Hamusati mamboona kuti munhu unofiririra, ngatimboti pamwe wabika zvakanaka wapedza unongonzwa kuti zvinhu zvenyu hazvina kunaka izvi. Vadiki vanobva vati chururwisi, handidi chururwisi. Iwe wapedzisa wadai wazodini, watowana kudya. Kune mumwe munhu ane mazuva 2, 3 asina kumbowana chaadya, ari kutoti dai ndanga ndadya. Saka ngatidzidzei kutenda, ngatidzidzei kugutsikana, ngatidzidzei kuziva kuti zviuya zviri mberi
sezvinotaurwa nevakuru vedu patsumo. Zviuya zviri mberi, hatitangi nekungofuma tazadza maoko, hatitani nekungofuma tazadza bhegi, hatitangi nekungofuma tazadza imba yedu. Zvinhu zvinouya zvishoma nezvishoma, kunyanya kufamba rwendo chaiko. Kunyange kufamba rwendo, ukada kutora rwendo rwako unotangisa nhano nenhano. Haubva wangotaura kuti rwendo rwangu runoda nhano dzakati, wobva wangodziti dzese pamwe chete. Kunyange uchitofamba nendege unototanga mapfuura makiromita akati, mutanga neimwe chete mbiri mozodini. Kunyange muchiita, hakuna chinotanga chisingabve pa1. Zvese zvatinoda, dzidza kuverenga kutanga kuti 1. Kunyange chiri chii chikazobva pa1 chinoenda pa2. Hatijambe kana tichiverenga, hatisvetuke kana tichirarama. Ndosaka muchiona kuti kunyange makore chaiwo kurarama, mwana munogona kumuchengeta zvakanaka sei aine zvese, asi hapana paanokurumidza kukura kuti uyu ari kuwana zvese apa 4 years. Anotofambawo nenzira iyoyo iri kuitwa nemwana murombo, kuti ane gore rimwe chete, ane makore 2, ane makore 3. Zvese zveupenyu zvine muhwezva, zvine gwara. Regai ndikutasa shamwari dzedu dzekutandadzana nesu tione kuti ndava nani. Mufaro wangu kunge tichitandadzana nemi chaizvo, saka ndinowanzotarisira kuti nemiwo munenge matiwanira nguva, ndisingazive kuti nhasi zvatazouya pazuva risiri remazuva ese hatipesane here neshamwari dzedu vanenge vapesana nesu. Aiwa, munogona kuenda pamasaisai muchitoona zvakare. Nherera yenyika TV tauya pamusha wedzidzo. Kazwai amai vedu Mai Chisamba, kazwai vanangu makadini. Naomi Mbere, Mai Chisamba. Yewo, ndiri pano mwanangu. Barbara Chikwavaire, morning bam. Morning Barbara. Panapa pane dangwe raNomen, morning manjenjenje. Vari pano vamadhuve vanotandadzana nesu. Ndiri kuona pane vakawanda chaizvo, asi tinopota tichingoita kaizvozvo zvekuti tikambotarisa dzevamwe tombokurukura zvakare, tikambotarisa dzevamwe. Kuverenga nhano kunonetsa, nekuti tinoda kutarisa kurarama upenyu husiri hwedu. Vakuru vanobva vakurumidza kutiudza kuti usafananidze nguo nedzatarubva. Iwewo une nguo dzako dzaunokwana, uyu ane nguo dzake dzaanokwana, asi nyaya yedu iri kuti ane ganda nenyama. Zvauinazvo izvozvo ndo zvako panguva ino, pazuva rino, padheti rino, pagore rino, ndizvo zvako zvauinazvo. Hatirambidze kushuvira kuti zvinhu zvedu zviwande zveupenyu. Hatirambidze kushuvira kushanda zvakanaka nemwoyo wese tisingashoreka. Hakuna basa rakashoreka, hakuna basa rakashoreka. Ese mabasa anokosha nekuti anotipa upenyu. Ese mabasa anotiriritira. Iwewe chaunozvimhura chii chausingaone ganda rawakabata? Nekuti kana uine ganda unogona kuseva ukadya sadza rako. Kana uine ganda, hanzi hazvifanani nekudya nehowa. Vamwe vanobva vatora imwe tsume vachonzi chembere mukadzi. Hazvienzana nekurara muguta. Kana uine mukadzi wako iri chembere, nhai mungagonzi muri bachura here? Hamusi bachuraka, mune chembere yenyu, chembere mukadzi. Nekuti vanoitawo mabasa echikadzi. Kana murume akwegura murume anoita hatisi kuti roro rwaine vakwegura, imi enzaniso yatiri kungokupai. Nekuti kana zviri zverudo, sarudzo yako, moyo muti unomera paunoda. Panapa dzidziso chete ndeyekuti ngatigutsikane. Izwi rekuti kugutsikana rinorwadza, rinorema, rakatakura. Nokuti dzimwe nguva semubereki, dzimwe nguva semutungamiri, dzimwe nguva semuvakidzani, dzimwe nguva seshamwari, unoshaya kuti wobatsira sei munhu, nekuti munhu haagutsikane. Munhu haagutsikane. Dzimwe nguva tinoita setichasvina dombo kuti riburitse mvura kana kuti riburitse ropa, asi dzidziso iri kuti ane ganda ane nyama, hazvienzane nekudya nehowa. Kana chauinacho ichocho, kune munoziva here kuti kana sadza chairo ratinodya iri mazuva ese, kune vamwe vari kuita rekutemura nekuti vashayiwa muriwo. Iwo utotaura kuti nezuro takambodya nyama, nhasi todya nyama futi. Aiwa, nezuro takambodya mupunga, nhasi mupunga zvakare.
kune mumwe asina ari kutongofunga kuti dai ndaiwana. Hakuna, kune vamwe vasina sarudzo yekuti tinodyei. Vanodya zviripo, vanodya zvavawana, vanodya zvavapiwa, vanodya zvekukwata. Vari kutoshuvirawo kuti dai vaita sewe. Asi iwewe gutsikana neganda rauinaro, gutsikana neganda rauinaro. Ndiri kuona kunge pane dzimwe shamwari dzedu dzapinda. Regai ndidzitarise zvakare. Pana energy mambazo. Hello, hello. Yangole hello, handiti ndizvozvo. Netsai chipo matondo. Maswera sei mama? Taswera zvangu mwanangu. Polite tsokota tichiona. Zviuya zviri mberi. I love this. Hongu, shingirira mwanangu. Zviuya zviri mberi. Mwari vakanaka vakatendeka. Zviriko kumberi. Nokutendwa muwana. Morning, Mai Chisamba. Good morning. Mami, good morning. Good morning. Patience anesu mashonga nyika. Munofara here mama? Aiwa ndinofara zvangu. Privi muda warima. Mama muri sei? Aiwa ndinofara zvikuru. Angela Chimedza. Maswera sei mama? Taswera hangu. Kana maswerawo. Lolin yeukai ruzvidzo. Chaendera. My favorite. Mai Chisamba, I love you. I love you too. Tinoramba tichingoenderera mberi nekudzidzisana. Nyaya iri pano. Ane ganda, ane nyama. Hazvienzani nekudya nehoho. Chawabata, chawapiwa. Batisa. Hanzi mudzimu haupe kaviri. Ndodzidziso. Haupe kaviri. Hanzi mudzimu unozvuva. Worembedza. Iwewe ndio unozodhonza. Nekuti kana usina kudhonza, iwe wazvuva wambokuisira pamusuwo, unoendawo pane vamwe. Handiwe wega. Asi hanzi kutenda. Kukumbira kuna musika vanhu. Kutenda hanzi kunamata. Kugutsikana hanzi kunamata. Hanzi kukumbira zvakawanda. Nekuti kana wagutsikana, hamusati mamboona kunyange iwe wega. Asi hanzi kutenda. Kukumbira kuna musika vanhu. Kutenda hanzi kunamata. Kugutsikana hanzi kunamata. Hanzi kukumbira zvakawanda. Nekuti kana wagutsikana, hamusati mamboona kunyange iwe wega. Asi hanzi kutenda. Kukumbira kuna musika vanhu. Kutenda hanzi kunamata. Kugutsikana hanzi kunamata. Hanzi kukumbira zvakawanda. Nekuti kana wagutsikana, hamusati mamboona kunyange iwe wega. Asi hanzi kutenda. Kukumbira kuna musika. Hanzi kunamata. Kunamata. Hanzi kukumbira zvakawanda. Nekuti kana wagutsikana, hamusati mamboona kunyange iwe wega. Asi hanzi kutenda. Kukumbira kuna musika. Hanzi kunamata. Kunamata. Hanzi kukumbira zvakawanda. Nekuti kana wagutsikana, hamusati mamboona kunyange iwe wega. Asi hanzi kutenda. Kukumbira kuna musika. Hanzi kunamata. Kunamata. Hanzi kukumbira zvakawanda. Nekuti kana wagutsikana, hamusati mamboona kunyange iwe wega. Asi hanzi kutenda. Kukumbira kuna musika. Hanzi kunamata. Kunamata. Hanzi nekuti kana wagutsikana, hamusati mamboona kunyange iwe wega. Asi hanzi kutenda. Kukumbira kuna musika. Hanzi kunamata. Kunamata. Hanzi nekuti kana wagutsikana, hamusati mamboona kunyange iwe wega. Asi hanzi kutenda. Hanzi kunamata. Kunamata. Hanzi nekuti kana wagutsikana, hamusati mamboona kunyange iwe wega. Asi hanzi kutenda. Hanzi kunamata. Kunamata. Hanzi nekuti kana wagutsikana, hamusati mamboona kunyange iwe wega. Asi hanzi kutenda. Hanzi kunamata. Kunamata. Hanzi nekuti kana wagutsikana, hamusati mamboona kunyange iwe wega. Asi hanzi kutenda. Hanzi kunamata. Kunamata. Hanzi nekuti kana wagutsikana, hamusati mamboona kunyange iwe wega. Asi hanzi kutenda. Hanzi kunamata. Kunamata. Hanzi nekuti kana wagutsikana, hamusati mamboona kunyange iwe wega. Asi hanzi kutenda. Hanzi kunamata. Kunamata. Hanzi
nekuti kana wagutsikana hamusati mamboona kunyange iwe wega asi hanzi kunamata hanzi nekuti kana wagutsikana hamusati mamboona kunyange iwe wega asi hanzi kunamata hanzi nekuti kana wagutsikana hamusati mamboona kunyange iwe wega asi hanzi kunamata hanzi nekuti kana wagutsikana hamusati mamboona kunyange iwe wega asi hanzi kunamata hanzi nekuti kana wagutsikana hamusati mamboona kunyange iwe wega asi hanzi kunamata hanzi nekuti kana wagutsikana hamusati mamboona kunyange iwe wega asi hanzi kunamata hanzi nekuti kana wagutsikana hamusati mamboona kunyange iwe wega asi hanzi kunamata hanzi nekuti kana wagutsikana hamusati mamboona kunyange iwe wega asi hanzi kunamata hanzi nekuti kana wagutsikana hamusati mamboona kunyange hanzi kunamata hanzi nekuti kana wagutsikana hamusati mamboona kunyange hanzi kunamata nekuti kana wagutsikana hamusati mamboona kunyange hanzi kunamata nekuti kana wagutsikana hamusati mamboona kunyange hanzi kunamata nekuti kana wagutsikana hamusati mamboona kunyange akambodayika uyu akazombodayika uyu akazombodai unongopedzesera wa baba makambodai kana mai makambodai nekuti zvese zvawakambodai hanzi kunamata nekuti kana wagutsikana hamusati mamboona kunyange hanzi kunamata nekuti kana wagutsikana hamusati mamboona kunyange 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 hamusati mamboona kunyange hamusati mamboona kunyange hamusati mamboona kunyange hamusati mamboona kunyange
Amusati mamboona kunyange amusati mamboona kunyange amusati mamboona kunyange amusati mamboona